mararamiro nemagarana zenye murandarume wangu. Saka ndangoona kuti zvichingopera zvazvo ipapa. Unokuinzwa here chika kuti ukagara kuti mararamiro nemagariro yataita taona zvakakodzera kuti zvedu ngazvigopera ipapa. Unochokureva here? Ndinachokureva kuti chetewo ndaingoti madzimai angu nokunetsana tichagadzirisana. Asi nokumafambiro enyaya dzacho unotoona kuti pavasikana vachitaura izvozvo vega vazoona kuti hazvichakwanisika. Panenge pakanaka ipapo. Zvinotatidza amai kuti baba hamuchada chii? Uitsai the process. Vakwana 50 right. Muchasunga naye Mario melana pana babu enyapo. Mwenda pana babu enyoza ti baba. Nini moya chada. Ndauti zvangu zvisimunguke mudani munoma chief kandele. Tosangana kana marata se atendera nokunovana kumhuri. Enda kudza babu enyawo kutsakana apa. Uskoja mukatu. Vanhu vanotaura mapurisa kungumutauro apa laini dai vanhu vanyarara ipapo. Anonzi anumwe right nhasi muchiudza kuti matambudziko inino zvako nhasi hazvichada muchatoda kugukira pano ini ndikaponoda mukadzi waunodawo ini muchatsvagawo murume anondidawo kubva nhasi tichasangana parudo rwevana takambana nhasi mudari muna chief kandela mutambudza mari iyoyo yachandoona kwanoenda nayo. Kutaura tichitonzwa kuti ndio zvekutaura. Right, matambudziko wawanani Nomunin'ino. ndebobo wako yeyo asi kunyin'ina nhasi pazuva ranhasi ndebobo wako chendaudza ti baba nhasi ndarambwa pamutemo mudarira chief kandela endovaudze zvizvo panomalini panapa. Handitoona kukurudzurani baba wako unosvika chimira mugamuda unogara pasi gara pasi wataona baba wako mushe ndio mnenda baba wenye ndii vana vari pamberi penyu vari kuti tararama makore tichingotungurudzana. Ngavataiwa mumambo ngavatisunungure tikwanise kuchengeta vana tiri umwe ari kwake umwe ari kwake kuona zvinotambudza pavana kusangana muvana. Changamira murume anonzi matambudziko, musikana anonzi Chenai Mchinga. Nzo marambiro ora uregera ora kusangana matambudziko vana. Changamire vagura muchato vaviri kuti Chenai nhasi asunungurwa nomurayiro
naiye chinga zvakare asurungurwawo nomurayiro kuti akukwanisa kana kundoroora mukadzi waanoda pasina anomurambidza kana kumanikidza. Chenaiwo asurungurwa nomurayiro kuti izvozvi kubva nhasi achibuda pamusuwo apo vari kumudawo Chenai vakutopiwa pafoni nhamba vakutokomuniketa vanenge vachimudawo indimba kai. Saka kurova kuti masurungurwa nomurayiro. Kutobuda pandandimbovidzeta kuti mumumiso unaenda uchipemberedza mune muchato wakameja sei? Uchipemberedza munaona wangani 4 Ngota uchada uzokutsetera. Unoenda kutsetera Pakataurwa nyaya yemidziyo panapa paclaim. midziyo mune listi here ringatiratidza kuti midziyo yenyu zvinhu zvamakashanda zvakasiyana. midziyo yake mukadzi iriko iro iriko alright. Okay. Kana uchiziva kuti iriko hapana chikepo michenda yaunogovana kana magara pamunenge makonana ndopamunodzoka kuno. pane dambudziko. aiwa pana asi izvozvo dzinodiwa madhokota zvonaizi mukuru masungiro mombe kodzi vana vakabereka nomwana wavo tanzwanana. Aiwa ndiri kutsinzwa kuti zvinhu zvacho nguva yazosvika hamuzani makupindura kutoti ndozvazvikudate zvakadii. Saka mombe dzo dzinodiwa the next court. Chakabile vanodzikisa mutongo kuti chinga anofanira kubhadhara mombe dzinofanira kuita idzo 4 dzivana vaakabereka ozobhadhara mombe imwe chete inove yechishanu yomukono wemasungiro. Imwe mombe yeumhai inozvidhimanda yegani nozvimwe zvataurwa mukati mepepa zvanofanira kuzvibhadhara. Right, mari yotsambo yangamutaura 500 wozi vanhu varamba naka. Saka tinotoihafura kuti iende mu250 sokushanda kwaakaita achibereka wari mukati momusha wababa handiti mwana wenyu kwete kuti tichakupa ini 500 kubva kunovazvikuonekei. Chakabila kuti pamari yomusambo 500 havachakupa iri 500 makupa iri 250 nokuti oimwe yawiwa yakutsikwa nenzou menokwa vakafa vanenge havachajiwe nokuti akapereka vakazofa ane vana 2 vakafa a6 zvamakutaura izvika munhu mukuru kwamusteri mukati vana ivada vanga vakaberekwa vese vakapera kufa ima muna chamunowana hozi anenge asina vanhu manza mutemo wopasi saka anenge achibhadharira chinji asingaoni apa bhadhara vanhu ari kuona azokona wabereka mwana wapiwa mwari akuseka zvezvinzi mwari wasekewa naMwari kurava kuti hauna chawaita sei chawawana hazvichajiwe baya kuti anofanira kupiwa mombe kuna akafa kare asingaonekwe kana kudzoserwa nekuti kutakambogara kwatonyaaaaa takamutokupai mari yemwana wako akafa ndiya zvinenge zvatomufawo zvakaroda zvakadai. What's
pfuma kufirwa kana kusafirwa pfuma inongobhadwa chirwadezva nekuti vamwe vanoti kana takagona takaramba naako ati pfuma hatichatese ende ndochine chiri dangerous manje pfuma mhosa dare alizive kuti iwe hauna chauinacho kana ukatoona ukapopadza nhengi idzi dzotorova pasi kwaiwe wabvunzwa here kuti zviriko aiwa ndosaka ndatinini handiti pano nyaya yekuti unoziviya musi wa7 handiti nomobi nichigara itoziva ndakasununguka kana zvikonzi kana nhasi chaiye kuenda kutora zvavakona zvikuinira pamba ikupo kana zvikochikari kana chizi kunangana kuti pachikamu chandachovhawo chicho ndicho chipi asi inini pakutaura kwangu chaipo kutangawo nguva yekukohwa kutengesa aiwa ndinotarisira kuti ndobhadhara dzimwe mombe kana ndazvikwanisa ndavanawo zvinokwanire ndopedza handisi kuramba zvaunoita nhengechinga zvauri kutaura zvisizvo zvarisi dambudziko mazite zara yako yaunogona kutaurirana nayo sematauriro ari kuita yaya harisi dare raunowirirana naro unowirirana nomupariri wemhosva waukaparira mhosva ndiwo unowirirana naye atezvara nditika wakataurirana naatezvara wako zvakanaka ivo vanokuonesa kuti aiwa orit zvoita inini judgment ndaakumboibata kusvikira mazuva yapi aya watauraya asi kana tichinge tasvikawo mazuva aya iwewo taakukuti chitipa zvinhu zvedu kana kuti chikonzi chobva chauya wanzwisisa ka saka wakataura uchiita fanike wapiwa mhosva sereki nachangamiri unoita fanike sokuti ipapo unenge uchirasika zvishomanini but chinodiwa chete ndechekuti mazitezvara aya unofanira kunge uchiunzwisana naye ndo vanhu vaunowirirana navo ivavo wapapata kama ndikupanzwa asinaro asi chokwadi chakadini chakanaka because panonyaya yekuti chinga iyi yajivheti vozi mambo vapajajiri kudhara apa vheduka just talking to kurisatara aunotsamba sekretary but ipapo hapana kana chapinonzi vanamatara zvoka kungodarika zvichienda so mbudzi ndozokusungira wese iso mutakati kuda kuroraisa kutopeka kuti handizotsirana mai festival almost 20 years. 20 years? 20 years. Handitoona manje. Waona nengatezvona kudzipa manje. Asi iwe ndiwainonoka kufunga. Waishanda nomukadzi wako kaipa. Waitofanira kutobudisa muchana. Apa zvakuti zvichakudzimba manje. Uchaona mukadzi wewe achashandisa pfuma yevava. Pabo ndozvichatanga kudzimba. Izvi zvakutanga kunon'ona magara ipapa. Kana wakatoora akushandira inyaya yekuti mune kutaura asi pazvasvika nhasi mamukupaziva kana ende nochikopa anzwa iwo shamari kana uine nyaya yako imwe kuseri unouya nayo yaumangara kana uine nyaya yako imwe yacho mombe umaitiri kuisa inozozvitaura ega vanobusiness mambo nedare vanzwa nyaya ndokuchinga matambudziko apetezvara wake arozo jealous 1 mukono wemasungiro mombe imwe chete 2 mombe ina dzedanga 3 mbudzi mbiri dzokusungira 4 250 musambo 5 $35 yawabhadharirwa munati a30 ndoipedza iye inoda kuiamenda iende pa10 yemukadzi zvese zvofanange zvaitika musi wa1808 kupuhwa dheti rokuudzwa vanhu 1808
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.